adangora mandingosimbiswa apana wangu na Chatunga na Robi hapana makaipa makaipa apana muri kuseri Grace this time Grace mampinza busy rambai makadaro vaningina ene apa makatozowedzera gear manje bozi makuda zvenzenza futi mukatimo mano apana ka mabasa enyu the exceptional rambai makadaro naye munhu yemunhu ngaone moto Grace atokwira BP mari yekurapwa anayo anonorapwa Singapore hapana problem atokwira BP kusvika zvaita rambai makadaro apana kana muchitoda ene musabvumi next time musabvumi kuti asiya kurovera nzenza dzenyu ikoko iwotiza kuya kuZimbabwe no bozi ndimosara muchinyara muri koko maroverwa mapepe enyu kuti mwakuzivikana kunzi ndimu muna amai vanofamba vachirova nzenza dzenyu mutaundi yese santoni yese nipese yatoziva kuti hapana havana dhiri musabvome zvakadaro apana musabvome kuti akufamba achikurovera nzenza dzenyu imi mitai yamuri kuita apana we 100% behind you tai yese yamuri kuda apana kana kuti sungwa chaiko it's okay because munobudiswa jara nokubudisai but rambai makatsika chekwakade apana rambai muchifamba nebhora chete naye munhu iyeye next time kana makuda zvezinenge zvenzenza musaitire pahotera ipapo tsvakai pakawanda pekuti muyatsozvitinya apana hambomuendesa mumota pekuti hambokuonai but iri boha rambai makadaro apana mabasa enyu the exceptional kuna vamwe akaita semawaningina makaipa tsvimbo kumberi